Changamire muponesi, ameni wakambozvidzwa ezvirwadzo kwakwaniswa kuponaka, ameni changamire Jesu mutakuri wemhosva wakakomba takapiwa upenyu. Aimeni vo kwayanaka naMwari Baba tonamata ropa pachinjikano rakaparadzirwa Yesu. Aimenivo vanhu vako Ishe vakatengerwa nzvimbo vakazarurirwa usuwo hwebako Aimeni changamire wakagadzwa chigaro chekumusoro-soro, hondo dzose kirozi dzinoti Mwana unoteura iwe unotireverera pamusha wako mutsvene unoda ini newe iwe newe tipindeko. Aiwa wafanira kugamuchira kukudzwa nobutsvene, kurumbidzwa kukorowe narwo rudo rusingaperi. Aimeni tiyamure ngirozi uya nenziyo tose timuimbire tine moyo yakachena, moyo michena. Aimeni changamire muponesi, Ishe wakambozvidzwa. Aimeni, haleluya, ameni.